aiwa taimboita ini timbozviona izvozvo zvewaipisi unopinda majaipisi hati changu chinenge chane higher level unenguri bheta kupfuura uyu here kana kuti mune makafanana hallo ndingatoshinyanyesi pamasanctions saunotozodya madhambika nezvisisipo yakadya mari saunotozodya inzwika pane maumwaji aiyo tichakutotangira pane ndakutoti antiuya akaita zvidiki kao inoita zvihombe like usandati uya akadya mombe unonga kutodya nzuka kana yeshumba vana vacho aona mutaro ndikuusaka basa racho takati position hatichada munhu aiyo pataichanosheya munhu ka aiwa bosi asvibhadhari kana zvichiomesera John Paul akafa but Pope John Paul aringoriko nanhasi pajaipirisi aiwa pape vafanotesa Desmond Tutu zvake pajaipirisi panoda munhu akaoma musoro ndingeninga aunouma musoro soft iyo zvikonotombotumira masupa kuJoseph kuti vamwe dakuoma musoro foda kutumira supa aipirisi vaitoti anzi handitotenga kana kutumira avatengere supa yekunwa mahara ndopenga mwana ari kuzanzi neda mari muto 30 rand randi mari maisimptom asi maipeva mari imari dzekunoconfusion ivapritori kune slogwe kaslogwe kashekisheka kaslogwe karikwe kaslogwe kashekisheka 1 liter kachibuku pane kachibuku kosekamakazi kaslogwe bari kasemba kangufana kachibuku aikashekisheka zvimashekisheki izvozvo kanenge kebrown kaiwaiti bari kakanyorwa nezvinge zvimabrown kanonama kanhu kako kane kari muchigubhu handiti chakaita chigubhu checream chine muvharo aiwa kaiko kanotoshekwa so kanotoshekwa kunge shekisheki but kanenge kachibuku wavhara maiko kashekisheki kakatori kachebhari kari ka1 liter kane katori kanhini kakatodaiso akatodai but andipane kachibuku kakanyorwa nesignature but kanozvisokwe kakanyorwa nzi kana kuti twakwe kana kuti twakwe kusanisa daisibheti ida vanhu vekusouth africa kana mauya kunomada kuti nyepera mune mutigara mukuku kwairi mandinzi mukuku iri kupretoria iri kusoshangu pretoria ine malocation anenge 3 malocation saka unambobvira kugara mukuku handina ndotongokuziva sandina kure nekwandoshandira kushandira plazi ndikagara kurokeshe doti kuno kundogara kurokeshe south africa ndogara kurokeshe samutogara masababa usansaidi wacho kwangofana kurokeshe makachinjisa makunochinjisa South Africa Zimbabwe yakadai itoita zvayakaita zvezvi sunside yalocation vanoti timu rese regara musunside vakabuda vese sunside hetfield kunochinjisa imwe nyika hetfield acadia yayedia ikoko ilocation mabrangu vakara mulocation iyo pamusoro tikumboroka kumbobvunzo mafulazi anenge kuti mimuzoenda kuSouth Africa chii chamamashora kurarama kwedu kwemuno neupenyu hwedu hwemuno ona imimi nhasi uno ndimi mabata South Africa ndimi kuita zvese ko muno muchaitwa nani isusu isi hatina mapepa zvinhu zvinoitwa nevanhu vakafunda manje mese kana makafunda movha mabva movha maenda kuti muZimbabwe macho munosara nani muchiti muchiisira isusu zvatiri kuita isusu toda kuedza kuidedza imimi kuti uyai kuno tivake musha wedu tese aiyo satombokuendesai makatiza imimi ukaona zvinhu zvaoma musaende ikoko izvo aijamana ndatombotiza datakatiza katisingakwanise kudzoka
tinotodhindirwa mapasipoti topiwa madhezi ekuenda uku totodzoka totodzokera futi ende dai takatiza tisingabvunzo tichidzoka kunoku maize but tinotodzoka saka muchiona upenyu huri uku nehwekunoku wamunoyenyonakirwa nawo zvakangofanana 50-50 kwenda muchiti vanhu vezimbabwe vanoshupika sei handisiri ndakadaro saka munakona tichijabulere ndakabvunza ndakatoti zvakarongeka musoro wamakasolaiti nasvika titona nzira manje kunoita kuti zvitori otona mudhoro yakatorwa shete yewaiti makutaura mega saka come back home iverenga lebo tasa wanzi Calvin Klein iri bhere bhero rani bhero zvakakura ndege zvakabva kutoronto kura ndege utaseko ichinja akapewa sekuru Rihanna Jay-Z 1977 kunyeba saka uri kuvhunduka kuti mune Calvin Klein here muno saka inovanogara kuti yondare Calvin Klein iri kupi muno Calvin Klein uya sakatogotangana nayo ndikutora nezvemudharo iyavapfeka saka bhero ikutora udheko muwachagare kunoku vanotoninga mabhero kavanonama mabhero kupiko havananyora semusite mabhero achiuya kunoku ando vanhu ntoaselekta saka sokuzibhero futi hainoita muchidiskezwa zvinhu zvakatakoda atutaura neyo bhero ke kusadaro toda zibhero kongu batonzwe iri jira iri harisi jira rere mapitikoti harisi jira repitikoti kana batonzwe vanzozimatiotangera kutsoka wanzitora newewe ntoanogara kuzimbabwe aiwa sister chititengereyo kaya takaomerwa kunoku mimatinyika inyu munoida zvekuti ite zvemunyika menyu uri kutanzi vanogara kuzimbabwe chimira ndichikubata ma ndichikutaurira unoziva ndikakutaurira kuhembe dzese dzema10 rand kwekwe ndakakutenderera kumapanshopu kwese kwaya ndinokuziva mira ndikutaurira saka usada kubata vanhu vari kuzimbabwe wesouth africa cho ndinotopfuura menyu mamuripritori ndototi jobek ndopfuura ndo ndatoti postrom kumberi sowetu ndinopfuura ndichienda kupostrom straight ndikutaurira kune mavheti dzavanoburikira maandawe avo ese avanotobvisa nemabhuruga nemagistring nemanhirikini avo menda ndikutaura iyo uri kutonga hanzi ni munopfeka zvinhu zvinyowani ndakutauriaurodzi vanoti kamipeni uda kusorokatodo kachombo kacho bhande iro ndoranda kuona elefanskini dzokai kumusha siya varwe hondo dzavo mouya kuno tovaka musha ndoatingotora pachirungu kuti don't tell the country of Zimbabwe, the Republic of Zimbabwe. House of Stones. House of Stones. apa nhasi musi wechingani nhasi musi wechingani dheti nenguva uri kuziziva kuseni kwomusi wechi apa mwana watochokora pasi isi kutona njira vemapurazi ndevekumapurazi vekugeto ungati ganda ringete repurazi tonogara kumatyonyonyo vekumatyonyonyo variwo ivo ngavaite zvekumatyonyonyo isu toita zvekuno distribute one another ndozvatinoita master of none aufa wakaita master wakaita izvi woita izvi mugeto chete fusto mapurazi kune vamwe
amuzoi asi munosora izimbabwe yakanaka Vanongoshora zita. handiri kuona last week iziti last week but what ku Alexander kwakaita Alexander Park. Alexander Park. kwakatsva izvi ezvinezi vanotsvaga escom iri chii chakatsva kwakwa chii chakatsva dzimba dzakacheri taura chii chakatsva kwa matangwena musati mkuku taura kuti vanhu understand what is mkuku matangwena akatsva enezvi escom iri tovava kuti zvinhu asitoda zvivakwe futi bcause vanezi manhikina vemagetsi aripo right now mapozi vave magetsi ndinokuti havasi mazimbabwenzi vanotanga kuvaka mashaks avaziro osakati kuti south africa musaunonge yakapenga seri south africa varidzi veimomo ndo vanotonotanga vanotobuda mumba umu achitonovaka chitangwena chake apa ndo pakuti kuti saka ona kuti unosora uye manje ndodati kutsvaga unosora manamake saka unosora inobuda inopinda saka dheni osora dheni wopinda mukuku ene zvakabvira usada makaburitsani pawindo achiburitsa kamubhedha sakametirei aibarata achiburitsa kametirei twaziya ndo anodisciplina mared ants ikwayo ndoanozingakubvisa vanhu manje muzvinyete iwe watiza imba yakanaka kudai sasore zimbabwe Ndare wakatadza kurarama South Africa wakuya kunokutara sina basa. aiwa I went there for a holiday JC holiday in 1992 kunzwa ndapedza kunyora form vadaenda kutoyanto inini hana maenda kuenda kunana Joburg ndaenda kumaroots ame roots boy vadaenda kumaroots vanaidzoketa kunyika ino iri bo but chakandibowa takasogadzwa paborder pasi apa I will never go back to South Africa. South Africa I see my place until as old as Azania. What do you expect? See my foot there. Aiwa. Kusvika South Africa yakunzi Azania. Chandoona South Africa. There is no country which is named after a geographical position in this world earth. Saka South Africa is South Africa. No, inofanira kunzi Azania. Twatashika isusu. Uone kuti inosipakasi. anonzi mautu anyana mautu Pakaiba. kati Porti iko zvivideo yega mara. haina magentleman hausabhaizwi unowana kuti izvi zvinezviitika uyo anenge achingobhomba chete but Ngangotara live. live saka undikubasecontrust Uzi majama naye atosvika akatomira kuseri kwako ukatona. ngopi Iwaya majama naye. Ekuzona usiku nongori usiku ndokwanaka wachiwanike wakumberi Vakarwa komba kwawaudza zvokuita vanowani smart yawo Kasmati kasheti kekukakavhunika kembero kana kembero. zamusari wadziwe netumwe tunhu tunonaka yangova kuti tunhu tunonaka twese tunodhura nguvana zvatiri Takadhula what. Takadhula itsinaka. Wesi nakadhula daka. saka vanhu vanenge vachirwadzwa Hanzi zvinonaka zvinodhura. saka ndinofoti ndikwaniko ndomborika madhaka inyi unoona ukapedza kuza zvemadhaka unovaurwa smart ipapa vanhu vachinjana kutamba akamira neyo wangofa vungiro tichigura anenge angorwa smart angoita seuyo Chimonipfekedza ino. Wakameta hazvibudiki. kana uchida kujoina ari pasaidi pako vanhu asi moskini Joining fee. aiwa mani aona chaunobhadhara nekuedzezi kana vasina nokumirira vada kujoina rechikazi Udhanzwe nemafesisi aya. manje uyu ndiye anopfeka inoita chirefu Akareba chiri kambodona kuchaje. ndiye wati Aiwa chakadona kugana icho. Wachise chakabuda paFacebook. Chakadona wena. Akadona chichiparisa. Ayo chanjangwa bro. saka uri kuti smati yakabva kunhikini yakabva kunhikini gura gura Smart. Ayikabva. handikungokubvunza ndongutaura izvi Akasmart aka. Mudhara akasmart aka. Ni captain wemasinya. Captain. wakutanga uzvi vachishandisa vanhu akaisa mwana wake pamberi nemakete James Romakidiri. Ndichiti kamfana akaseka chipenga kudaro. roba wacho Like fun. aye saka wazviona Azviona kaizvizvi. Natozvibatanidza. satovherwe uri kuona uyu manje pane ndi anofambisa basa kuzvibiri
inini handiko ende handitomboda kuzviona handimatora mapikicha apo ambondoona ndizviona aiyo zvepicture zvinakana basa ivi midhi munonyora mapepa ndakatora kamwe wani bati zvigure zvamira pateni pake kai But muda kujoina rini? Kana izvezvi munodanwa nemafesi ese izvezvi? izvezvi ngavauyi Oh, nemagariri ngeni mani zvadii. iwo nemagariri gomira kusamani mune muchiimba itafisa magari handoichekupfekera magara adhura ndanduranda adure ndekakabata nebhurukwa kudara Ndakunzwa ukambona pana chinotambereka njiva anokupukiti ko anombotamba wana Achatamba vachatamba ngoma nguva inhingi dzacho apo pane fegi pakona ndokada kutodzana ikakandokakatomira mushini kanotondidhanda kanototanga ndiko chamwari pane pakamisa kachimbo kako manje wakayazomisa mushini mabhebha angu aya inini ndinokanga chete mimi muchenyu kungotinakira nemabhebha aya mabhebha angu aya uri bhebhi rani vataurire rangu kumpanda ai bhebhi rangu iyi panda we andiwazoda kumita unoenda mumpande saka mabhulangu anenge arive ndopinda ndakameta kudara anoendeswa kwake gomwe kwavega aiwa zviite but manje wakameta uri musikana unogona kukangwa nevanhu kana 6 ndozvari kutaura akavacheka zvezvaurikuraa neofisi yese kubva wana supervise newe ndimudishiwe ina handipinde pazvinhu izvozvo captain ndokepisha mira ndichinyatsokutaurira hangu nikinibedi indiri munhu wamwari indinonamata notidza nemakandowananzanachi indinopinda unonzi lam the first apostolic church ukabvunza vanhu vakapinda bhora nziramba nayo vanhu vanokutaurira ndo vanoziva Pamusika pa-airport, pa-roadport yekumbari. pavhito redroom Pavhito Red Room. mapichikote No! amapitikoti ari kungoko kuna gatula ese anopinda Ese achipetsi, ringos. achipetsinamatirati usambobva wakanyeperwa zvokundiona nzi ndakagoga nikini vandikaumburikwe madhaka nenhirikini dhiraki nanodhura unoziva ndinodzekinini Ah! Azvachepa ndini ke? unoririka nhiki too expensive rineka exhibit matinotangira kutsuka saka ungati handikazoti dhiraki rina ndaumburika madhaka patinotangira kutsoka inotangira mubhurugu iyakutangira mubhurugu avo ndakurakidza saka ndaumburika madhaka ininoti andokenda mundirikidzi Zvinowachwa nani? ndavokudza kuti kamudharaka kanonetsa munomu ezvezvikare kanoitisa matrauza ekudhiraikirina otanzi kudhiraikirina kupiwo kuti apa pacomlas andicentral drag Central Drag. Todhila necenter chete. kamutrauza ka kanotono ainwa shamwari kutowacho ibo hanyasochikakogetsa unokwata ausikona nepfuma inobhenderana kana wataka kupinira chamwari apapini mastepuzi anawanawo akapinira vanopinda pachiboda simudza kawega unyasona vanopinda diamond socks simudza nyamula kanobata katunonzi tumani kana skini yacho chamwari rakaipa ganderi ausikona netumve apa munhu weblake simudza kusoksi Yenivia. yasogaza seyakatsvuka notongobhomba ozvanhu akatsuka ozvanhu vashandisa dibrizone zashandisa dibrizone kana chezuka naditi ukati nderemhiri tubabvu twega twega utu nderebhurekere pane chiwoyamba asi zvipeka izoita ndamunhu mukuru ane 1 pack apa ndangazera neone 6 pack nekulabox yacho inini manje indakodowazi saka ndiri munhu mutemere aiwa ganda idema but mwoyo wake mutsveni varingokavha nefesi chete mwoyo wake wakachena wakachena kuti awide ndosaka chironga sheti yewide kambe
uku kwendekwe waitika uku Wazviona? Upstairs. Thank you. Sister, vachikumbira kuvunza. Sister ane zuro ndaitaura nevamwe sister. Vakanditaurira kuti muno muZimbabwe pane madzimai asakwanise kupfeka mapants, G-string or what, anongopfeka mashorts chete. KuSouth Africa hazvikuitikawo here. nikuda kwei hanzi mapenda ari kunwisa bechi. asandazviziva asati zvasvika Oh. Aiwa ndatenda mibvunzo iyoyo ndandichitoti zviri munomwe randiri kwese Kuno kuZimbabwe. ndiziye ini zvokuSouth Africa auritaura fanira rakarwa namere andikuona iro isamusi ndikuona samusi saka handinyazoziva kuti ikoko mapensi ka mapensi ari samusi amuriketi handiziye zvakataura samusi anenge Vanhu vakupfeka maboxer shorts. hanzi vakupfeka maboxer shorts nemaskin tights. aiwa zvinhu zvezvo kutongopfeka mabhokisi zvitika ndo zvinenge zviripo ngavasati hanzi zvikuita sei ndo zvinenge zvitoripo Wo. anoti ndoro unongochida aiwa ndo zvinenge zvitoripo sha kozi iyo ukatobvisa bhokisi shoti rakuenda kutokiyawo waiziya kozi hatichatenga pauchati majistring angu kana kuti machichi angu hayo saka nokatobvisawo jistring ndakutokiyawo ndonge nditoripo andikuti kana riripo ndakutomuzanzi ka kana uchipfeka pendi mapensi ane maseasons depends neweather kuti upfeke pendi ezvoti hanzi iyo unozonhuhwa unozoita sei nozoita sei aiwa sini rinotogezwa eziya Unogeza nei? Mabat sauce. Unogezwa nei? Unogezwa nei kuti usisa mwana? kana ndikataura vanhu havazvizive Aiwa, kune vamwe vanhu vasingatomboziya. kune inonzi virgin salt virgin salt unotogeza sii ndopinda mukati rotochena kwete zvekuti hanzi sini roiswa chigunwe chese uchigeza sanyeperana haina zvainoita inoklina inongogeza chako kungogeza inogeza yega So how much does it cost? Inokosta shamwari vanhu vanofana inzara usadaro Mari. vanhu vanofana inzara Saka iwo paunogeza rako nenzara dzako unotopinza chigunwe mukati. handitombopinza chigunwe Unoita sei? singaripinzwe chigunwe mukati unoura nzara dzine tsvina ndopamunozovere makutani nzara dzine tsvina vasinoput inside. Iwo une beans here. And I know from education. Aiswe mukati chigunwa chiswe mukati chero murume chakuti anafinga achabvumirwa pondo pamunozona nzi mukakuita bhinzi ozona zvimbe misedadaiso ndizvozvo aiswe Saka unoita saka chizoti hanzi vakuti hanzi kunoswera kuchinhu akutanzi kuna bhosi vanenge vageza vachitokonya nemvura dzavo dzamheno zvavanenge vachifurana kunobva aiwa unonzwa kuti pane baked beans soup. Saka all right, in the event yekuti ivo vashaya mari yekuti vatenge virgin salt vangaite sei nichivabatsirozve tongogeza necold water mvura inobatsira but cold water aidzore beans here. ainobatsira imi chinhu checheka hapana kuti kudzora bhinzi kana kuita sei chinhu chitori chiraha chakaita kunge raba kuchigeza kuita sei chinongoita yachinoita chotongonhuwa chiri zvakasiyana tumaraba chinhu chacho chagara chinongonhuwa Chero wakaita sei? obvious wasakochona mwachizesa kana tumatishu tumanhiri inongoti Bosi vamwe ndosaka kuina anonzi mapenti laina what ozi pakada zongorwa gasiketi rakadaro udzadziya Saka paunenge utofamba supu inenge ichiauta. supu iyo yagara inotongobuda plus ine mabudiro ayo manje supu iya pane imwe supu pane masupu ka waziva kamasupu anenge bisto akaiswa bisto then kune masupu ari anotobvumidzwa kuti masupu iwayo ngaabude Kuti ukati arambidza kuti abude unoba utokanga. anotofana akasatobuda masupu iwayo ka
something wrong. Ngashemuthu. Sunset Arcadia wamunogara kune mahore uko kutropica Kunana Capital Inn. Capital Inn. Vanogeza nechi? Vaive ndo vanhu vanogeza masina avo zvekutika. Vaive vanokoshesa masina avo zvisingaite because masina avo ndo maofisi avo kana iva. Saka muofisi munofanira kutogara smart. Saka inenge inofanira kugara iri iri smart. Zvinhu zvinogeza uku kwemukadzi kasine remukadzi zviri too expensive kudarika gorosari. Saka ndiboye sipo. Sipa ugezwe nesipo. Awe soft touch kana ungotaurwa zvingori soft touch dimikire. Thank you. Soft touch churu. Wotorineka gorosari kacho kanotoita. Iona vazo ngoti right. Dangopa 10 usachende unoita se. Unotora zvokwana pa 10 zvokwana iri pa 10 muzimbabwe muno 10 years ndo mari. Aya kunoku 30 bond 300 rand. 10 years. Yeah. But kunokutokuona uno unosaroni change ka. Bosi kana uzopedza kama unenge kwafenda unodya chicken kana KFC yonzi. Bosi kuna mwana afendesano ka. 10 years. Aikwani. Adusa kwapfana varongono kwepesa masina avo. Ishoma. 10 years. Wozoita se. Ku South Africa. Ku South Africa munokuya. Kubhurugwa rachinoita mari. Aiwa tisikupa burugwa. Handitati ngoskoita fugu ngoskopfekera tunabvisa sini hatikwepa kana zvinetsa tokonora bhareta unenge setas ngidaizi ika bhareta ratwamborita sei pai bhareta ngwesa setas ngidaizi usadaro msadaro kubvisani unokatanura wedu udobviswa gamutambo wakutanga hondo yatanga kai Plus kana mtambo wacho ukatanga kuna anobvisa munga. Mapfekera waita ndo mabvisira wanongoita. Sasa kubvisana zvokutsa izvezvo ichibhara. Samudanzi bhuru warabviswa muhondero rofanira kutotengwa nehurumende. Iwo chirwira nyika. But you are right. Inini ndakabvisa zvangu iwo bvisa zvako. Kuziva uda kubviswa hembe wapfekedzwa nani uda kubviswa hembe. But atitaura kuti hanzi kombati wabvisa yafanira kutopinde mukombati nyowani. Aiwa zviti. Bozi watobvisa yatosiyiwa pamwe yakaiswa nemwe munhu. Saka ndofanira kuti ita yako. Yakaiswa nemwe munhu. Hatisi kumbobvunzana kuti yapinzwa nani. But yauya muoffice. Tiri muhondo tasangana muhondo. Tokuita zvehondo. Musango. Yowane AK. Usaka mchiona zvinhu Yowane magazini. Yowane Yowane bazooka. Tese tingatibatanimo. Aiwa andiwo unongori pabasa here. Ende pfuti dzatinoshandisa dzakasiyana. Saka pabasa payoyoka. Andikaridze pakutsaka. Chibasa ndo saka ndisingachiri because dai ndakatochita chiya ndaimboita mari. Kune masinepo unoziva. Saka unoita chibasa chibiyo. Masinepo unoziva. Chine mari ndo. Anongorwa ari uko chete. Achingorwa 1 Ndambokubvunza something. Unoda katete karefu kana chikobvu chipfupi kana chiri paaverage. Yaunofarira chaiyo yakaita size. Odi heise hausi virgin ja. Kwese ndoda kupindure. Siyeni yacho. Ainonyazokufambira yo pazvinhu zvacho. Kadhafu. Because kanoita kadhafu kari kadiki ka. Kuti kombo kaita katete kari karefu kachi. Zvangu kari kadiki kari kanonaka. Kana iri ndinondi damage. Zokanangana nemu. Onati chipa chini. Small shows but big dynamite. Ai wakana zvamutara mutonyeperana. Ndinambopindura. Chinenge raba ndizi. Chinotongoita iri kutoitika pakwayo ndiyoyo. Zviri kuti hanzi muchinyepera nasikana kuti hanzi nini ndotoda akadai so kana ndotoda yakaitete idhafu ipo ndezvekunyepa. Kuti ninge ruoko rwako ire waita. Anozotunda sei kana achizinga ati hanzi ndoda kodiki yacho yazomutundisa sei. Ndezvekunyeperana zvezvi. Yo chakoda ngotundawo chete. Hando zvinewo ndo zvine zviripo. Wosaka kadiki kakangodaiso kanonotundisa. Wasauta mutomboziva zvibiki. Handina kachinhu chondikazviziva sei. Chakaenda. Handine changuchike chinhu ndikuti inini kuti iwo panga ndipo wapinda iwo padiki pahombe panga chimwe yazondoza kuti wakambopinda padiki here wambopinda pahombe here wambopinda pahombe here pakadaiwo.
Atunongopinda same size. Apa mbai ndakazoshanda agaenda kumugero. But pane mamwe mabhinzi anotyisa kana ungoona soka. Ndakariona rikwe ndakazopinda zvangu zihombe rakashava. Unoziva kuti bhebhe rinenge riri bho anozovhunda kuti ndikena chepo chepe. Apa unenge uchitaura watopinda kudhare. Unotopinda. Unenge wakuti bhozi ukona pfe yacho. Unotoona takomana. Saka hakuna vanhu vanokwanisa kuadjusta here zvinhu zvaizvo yakuti avariko. Aiwa, but aiwa zvinongoadjustwa pakupinda chete handire. Bhozi kana yapinda zvinobva zvangodzokera kuoriginal position. Plus hanzi zvinhu zvinotaura nemuromo fanike wako unototaura. Kuti small thing. Wakavharika handi wakavharika. Aiwa, hanzi muna muromo muhombe size sini. Wakutotaura vanhu vatema. handita kutaura through mabooks. Uzakautaura kuti auza kuti aunoziya sei. Kwakuda sei. Zvamurikudzidzira izvino tu ndo zvinotongozana kuti pandiri kupinda pakakura yandoba ndapindwa pahombe rinati pakaita sei. Asi isusu through kuti pascience and technology. Katarisa munhu katongoona muromo wake chete unobvaza kuti thank you. Muda kuti chine muromo wangu. Wako muromo mudiki. Saka zora sini diki. Muromo mudiki good beans. Manje mukunyeperana. Igotoi. Beans yangu. So. Extra large. Watonza matinje. Iyo. Watonza matinje. Handangonzwa ayo hanzi pane zvinodhorwa. Aiwa zvinonzi aiwa kuti vanhu zvinonzi zvimudhori. Izvo zvekutamba nazvo zvimuchidaizvo muchitatamura. Saka une kamutowe chete ka. Une kamutowe kadzemdzemu chete. Kuti nguva ndichita tuzve iwa mwana. 2018 2019 zvimudhori zvinotodiwa zvimudhori. Tamba nazvimudhori. Nita sei chimbomutaurira ini. Zvimudhori. Angori marekeni ongodhonza uningi. Ukana mwana atamba nebusi. etazi Saka wadhonza zeta sei. Ukana kutamba nezvimudhori. unotaura wega kuti zvazofamba soka wadhonzwa. Andikane kangodhonza zobvarekeza rekeni. Ebva ngori kudhonza. Ainga plaza zvina makaucha ini kaucha yangu aitenda. Kaucha yako ndenda sei. Yini ide. Watenga wabweri. Kaucha yako ndenda sei. Kaucha yedu. Tongoitana. Zvitunzwa mukutaura Iripo zvayezo. zviripo. No seduction. Seduction ikuita sei. No romance. Ini zva. Ziyai yaadvance mazuva ano. Inoitwa Ayakuda kuti marekeni. yakuitwa sei. Ini zvangu kisa handifariri. Unofarira chii? Ngopinda mubagwe imomo. Gogowa. Otunhu twamukutaura kuti kana mazongopinda. Chimudhori. Tozoita sei? Chimudhori. Hanzi kana yakuda kubuda tinogaidha kuti sabudi. Ndiradza indiana nato. Ndikunonotsvaga ndoyama manje ndoyama. Saka yooneka English punani ke. Ndati ndiratidze munhu anati. Inini ndikurakidzei anatwe. Yo unatwe yo. Handina ndangove kuita izvozvo. Unozoti hatingade kuti tinyatsolabhoreta muzvitaura unyatso munongedzera kudaiso. Unongoona mafutiro anenge akaita poto yacho yakazvimba nekaukaruva. Because Tonya yako yakazvimba. Magariro ayo. Ndaona mudara GGB akanyatsodzikama. Inoita ngebhonzi. Nemi unozaka achiti gentleman just sit. Hayi wangachitoziva munhu wake wanga. Haana mbobhogero.
Akabogo. Ari wa Pretoria. Achita nyaya. Oh. Anambodhaivira ari papretoria. Ada story wafana. Ko paPretoria. Vanhu vakauya Pretoria. Ndipo mamuri heavy kapa Pretoria. Asumbori koko futi. Wangori Story muno mbari muno. iwe wangori Pretoria. Patinga kuone. Ivina ndiri muno mvunze uyu. Uri Upi? Avu Rasta. Rasta muziye. Taurenya. Rasta muziye. Sunside Arcadia. Rasa muziye. Muziye. Anogara. Muze kuona. Sunside Arcadia. Vanogara ndi. Asa choza mukuprogram kwanza. Pana vanhu hope vari unoona sister kudhema. Aiwa. Sunside Arcadia ndiko kwagara bango kaiwe. Usanyebero nemunhu. Akete ndakagara last year. Sunside Arcadia ndiko kwagara bango. Last year abangu aita ari kutakagara maAcadia Sunside 2000. Should be 2000. Waiuya kakawanda 2000. Yakauya kakawanda ana kuya 110. Ine mabhawa ese amataura akavharwa. Angataura nabhawa. Akavharwa. Akafarwa sei? Patone mamwe. Apa airifana apa namadausa. Pakatovharwa mabhawa aya akatobviswa ipapa achitoi not kuchinja mazita. Kuvhaivharireko mabhawa. Isedu maringozi. Achipeti zvese zvingoriko. Uku kunotaura kuti basa rekuvharwa mabhawa here. Chii? Why? Kwapa namadausa unoziva. Semasikende utanzi Aiwa bango. Bango ndiye anozikanwa zvivi zvemadhauza okutaura. Bango ndiye aizikanwa. saka bango ndeyango Bango anozikanwa boss kudarika madhauza. Bango ndaiziva zita. Ndoziva zita nemwana wake. Mazomuziya kupi? Mazoziya sei? Ndazomuona kapa. Ruma dzinotofamba zvinezvi kuti bango akafa. Nani achitaura izvi? Kutaurira. Ndani akutaura izvi? akadzokera dhasi unoita moto Dambo kutaurira ka. Ndani anofambisa ruma zvinhu. Jani ye. Amero mufesi waiimba nawo airidza nayo. Iyo abana vacho. Ndoari kuti bango akafa. ndiani Anonzani? utari mapromota ekusaudheri kana Not mapromoters. Anonzani munhu iyi? Mapromoters anangweku. Zita rake mungakwanisa kuti ndangarira. But wamuona Ndamona. akafa. Aripo arikutoda kuzva handikudzoka zoridza. Akaida kutokwapura zvinhu. saka isusu Haanambokumbire. Akaida kutokumbira kasini. uda tuye mbhawa Haanambokumbire sini. rinonzi chikobhawa rada Chisaka. Uya ngachiuya wananga rimo. Hadzingo. Ndataura zviri personal. Wadzingwa here. Aye, akataura chirungu ka. Azononzwa chirungu. Wapambulwa. Zvangonzi zvawo. Uona sai Ana uyo ane heti uyu nikamwa chikamvana kake ndo wangonzi ndakecha bhebhi rangu. Oh. Kutoona bakta. yani ichibaba ndakecha Patimomo. ane nyanga utaura ke muno wati mudare wekubva wanonzani Chisaka. Saka. Saka ngora jobi. Oh. asi ane bhawa mubritori Iyo but vanhu vaitaura kuti bango akafa ndanani. Iyo ruma zecheti ufamba mamira ifoni yangu iwika. But iwo unokwanisa kuzovataurira kuti haana kufa. Zvishinde chogaya andipepe kuzwa ndatokubvunza chitoti panapa patori nemwana wabango ka. Uchiti bango ake akafa kudhara. Ene ndichatozozvitaura kuti ko semusiri kuchengeta mwana wabango. zvamukutaurichengeta Zvinogadzirisa kola munoza. Sorry. mwatombokatana jekisi Apa mwanga akwatanurwa. Kuziya zvatatichita Warowa nemubhadha asi chimudhara chakatakura kaishi. stonyini Heavy stuff. iwe unotengesawo iwewo Heavy stuff. atiriteese ngwani unova kutotize jamana but zvinongo aiwa unongoziva Waita bhozva wawazisa. zirwepita zvina problem azazvitaura thank you Saka pamwe blambi yake yatomira kamutini. Unotombomugarira here. amana msalara Mugarira kwaubva muti. umbonzi wotanzi usheke sheke Boom shekelele. But apa
Bango unoziva kuti Bango anga ari king paSunside. Aiwa anga ari making. Aiwa anga ari paSunside anga ari king. muSunside ndazompinda last year. Eka but Bango anga ari king paSunside. Ndo andoyazoziva ini. Central ndo mandaigara. Sunside ndatozombuda ndatozompinda because of Lauda mbubuda. Wagara muCentral papi. Ndagara kona Bosman na church. Bosman na church. City place. Kuna na channel wakutsemura muchimuko. But anyways, tatenda. Saka makasheveri. Ndevi. Wakasheveri ningistoni. Iwe. Iyo, wakasheva stoni iri kana uchi? Sheva zvi? Stoni. Inogara yakashevwa kudhara. Inogara Inogara ndine kutonge zvinonzi inoda kutonorimwa ngewiti yekunhuzaita se. Wakatipedza ukangwa rini? Kangwa beans. Kuno here kana kuti kupi? Kwese. Mudhara kana toziva. Anyadzi nodadisa. Darada ukanga. Wapedza ukangwa kupi? Darada ukanga kakuno. Rini? Idzodzo nyara hadzidzimba njedzo. Mai mdarada ukanga kakuno. Mdarada ida ukanga kakuno. Azingativharire mwemvuro. Aivhuro ine. Tovharira mwemvuro. Preventing confidential. Isiya iyoyo. Maita basa sister ndokuya kuti uzotiona. Handiti? About alongside Junior D, alongside Dan. I don't say so for do you want? Tabura wega guy. Junior D mkuru wezinyawo. Yeah. Mkuru wa kule. Hatinambotaura sitara Captain ozviguru. You're captain. Iwewe mai. Kwewewe. Kozvebasa re. Kwewewe ndiwani. Uminobvunza tauvhara chapter. Iyo ndiwani. Inini? Chimbomira izvozvo. Chongokuti Queen Latifah. Aiwa. Abuza uzuri operata. Tokugira busy. Rekwako. Queen Latifah alongside Junior D. Awite. Maita basa sister. Akamzara chimbonipa imwenda nako. Maita bo. Vari kubatikana zvikuru. Yevi jama. Saka bonga. Yevi. Problem ndeyekutika. Mukushaya murumano kuwana. Taura naye. Zvaita kamera zvakunetsa. Aiwa mukushaya murumano kuwana. Ndine vakomana 5. Asi havasida kuwana. Kwewe urupindira pabvi. Siya vataure. Aiwa iyi hama yangu yekuya Sunside. Vakomana 5 vaita sei? 5. Pa5 vese apana kana anotombotowada kundiona kana wani. Hapana taura zvemuchato. Kana wana tauro zve-white wedding kana blue wedding zvayo. You know, inini ndoda kubatsira vanhu zvakanaka zvine matestimony mangwana. You can come for one-on-one. It's only $50. 50 US. 50 years, one-on-one. One-on-one. Unowanika pano. Ndowanika pakona Maviani and at the Bain Road. Ndopa nisheshi yangu. You can come for one-on-one. I can help you. Asi pane zvinhu mungaita idea kuti ndiani anganyepero kana ngodiso kana papink wedding kana pablue. Zvinowanika after maprayers. Zvinoda maprayers and one-on-one. Zvinoda anointing. Saka pana amuona amusikuona kuti mundara ari pasaidi ndangoona kwakenisa. Mundara ari pasaidi tazaona zviri padhuze. Network yenyu kutenderera. Toda kuti mundara tinyatsokuonesa network kutenderera. Network yawe Saka iwewe pane maboyfriends ako 5 ndiripo here kana zanda kwana. Minus. Why minus? Anorora. Ndone vamwe vacho ka. Saka aripo. 5. Saka aripo pa 5. Aripo pa 5. Hayi ndokobhoga nekubuda. Aripo pa 5. Sabhurugwa tini ngani vabuda kana.
Avapo baba. Hai ndoda kukanga zvaka. Ndiyo kukanga kuti bvisa bhurugwa tinazi tendere mberi. Mafugu nde. Hazvina kutaurirana. Because ndandiromboda kana ndokuda kana kuti handikude. Tongoitana chete. Zuva zaperera ipapo. Next time again. Saka elder. Munokwanisa mubatsire? Yes. Ina ndikwanisa mubatsira direct but pane munhu anomulinkisa naye naye I'm sure kuti anomubatsira because but kana uri munhu wechechi usei muchida mari. You are anointed guy. Mari haisi yekuti anointed money here kana kuti mari haisi yekuti anzi iri nekuti tikuda mari. Mari is a form of sacrifice yekuti you are sacrificing, you are seeding. Yeah, kuti Uri kuda zviite. Ko Jesu angabhadharisa wani. Ko imi makubhadharisa kwai. Ndikauya kuma 1 Simba racho ramuri kusenzesa Amira timbonzwa. ndikauya kuma 1 zvinhu zvangu zvikasaita munodzosera $50 yangu. We guarantee you kuti zvinoita kana muchingobhelieve yete zvinoita. Hapana munhu asingabhelieve. Yeah, if you believe zvinoita. Because hondo yacho muchachinja chechenyu ita bhawa kana ndavhureko. Because one yasiyana nekuti unongona madropa zere vanhu vanonyatsotora time nene. Ndaye 1 yacho. But nogona ukangwa futi muchechi. Ano elder vanenge varipo. Na elder. Pane mane 3 or more people wafanira muri 2 yet. Former elder neni muri dzenyaya. Kana uchida zviri private vanongona. Former elder anogona kusaka elder asazi. I promise you azviitike because kana vanhu vechikadzi vanofanira kunge varipo. Kana uchida it depends on how you trust the person anenge achita sei. Naye elder ndikumbira kuvhunza. Kuchechi kwenyu hamuzoita fanike zvatakambonzwa zvekuma mumachechi kunonzi kune holy house. Munhu obva azoendeswa kunzi toita 1-1 obva waita 1v1 munhu otaura nhamo dzake mira hanzi inini ndiri pastor ndiri prophet asi kuna doctor unomubvisira hembe dzese achikuona saka inini ndakurapa chibvisa hembe dzese mambo zvinzwa zvichiitika those vanhu variko but mahama fake usambobvumirwa kwenya hamudaro handidaro. Aiwa saka munofamba nasista zvakanaka mukumbirawo muvabatsire. Ko isusu manje pandiri abatsirika bosi haisusu tungorwa sini chipfuura. Yeah, we can pray for those 5 excluding the ghetto crowd. Kuti pa saka vafoka. Vafo. Yeah, those 4 ushaye 2 vanenge vatori. But make them 5. Original number ngairambe originality. Ngona mata ghetto crown varori. Ayo indikarore munhu ari kukangwa nevanhu 5. Pastor warutaura azvinoti munhu ari kukangwa nevanhu 5. Selazi. Pastor warutaura kuti vanenge vaine vamwe vari kumuda. Bozo makazi vacho. Aiwa iyo wachingosipakwa newechi. Izwai. Pastor. Zuva rinogona Pastor warutaura kuti vanenge vaine vamwe vakadzi vanenge vainawo. Aiwa usikunzweyo mira. Nyarara. Vakangofanana vese vanhu 5 vanokutaura. Rasta vagari kunongo. Rasta vano vatoita zvitouya kana. 2 vacho. Rasta. Kainopoka kamuzara kaika. kamuzara kaenda unozoita makwati kuti chibebi chirambe chiri chake. Kari kuchiva kubiirwa kamudara. Kanzi vanataura e5 ka. Ari kuziva. Kadzoka. Hamudunuka azviti ayo but iyo pa5 ipapo ka inini ndokanga andisika Wakamirirwa. nemumwe anokanga vangani vari kukanga Nesa mukangi. Hapana anokanga. Why Hapana aripo. saka Pa5 katototi minus 4. saka vanotadza kukwidza ndege kuti chimbouya patorondo nimbokurwa sii sha waunanzwisa ndini ndiripo sha hanzi rasta ndiye aripo pakukanga Vamwe 4 ava vapo. aiwa vari kushandiswa mukuita sei kwauyu mudaro mudaro amaini naye chingori chimwe changu chipani tomasaisa mudara Kukwata. kwata chi kukwata bhinzi Apa watorwa nemudumu kudya. Hatembiri chesiyana. hakuna zvakadaro ndidaro hatozoita but unoziva kuti Ndichaenda kupa Elda. Yeah, we are. Elda anonondisotera.
Oh. I grant you. Elder, sure. I guarantee your testimony. Sure. But- elder boy Totenda zvikuru. inose kurwadziwa neniwe Ndanomborwadziwa. Inini chinja ndafarira ndechekuti madiro amunoita murasta nemukomo wangu ari hafafu zvekuti kuti muzvitambure mukadaiwo soka sister pachanetsa mune makweda nyini ndine mameasurements andozoloti kwamukoma ndo kwarasta ndo chipindu unoona kuti paritivi ka rasta va usikona smart yakaronga mudhara vere simanzi yausikuiziva yarasta ikai ndekungotora ikutora mabhemi machimudza ndekutana madhemi makarelaxa pawedas muri mugarden watazosvika pawhite wedding nekuti akapfeka white shirt aiwa toda red wedding but why shirt yacho ndeyekubhero yangu emudhara ndowanotaura izvozvo yakapira ndege yakabva kwakudhabhi yakapfekwa nasekuru vajustin bibi 1958 aiwa yakabva kwakudhabhi iletest because pambe taita mistake dzezvimundo dzakabva kutoronto iyi ndekwakudhabhi kakatori kudry cleaner ka aiwa inoti kakala kakanonzi kachiya aiwa kakatoko cream white dada cream brown dada cream brown dada krimu unoisa kwako mutocheni kangu ndokadhimbariko mudanyanyuka kondirimwana wechikoro kurete nini dzere ambozvidhabhura here ndiri mwana wechikoro havasi kukuziva mudhara mutokaita sei boys munogona unobaya muhotelere muisikonopiwa nzii hatizvikwanise ndarakarwa smart yawanyazogutsikana nayo but iwe kubva pese pandafamba hausati wambona mudhara akadaiwo shamani tonoti ndomadhara turipo paafrika ari ndo madhara matora mari hakuna ndeichongobveka magirazi uchazoona madhara kune vanhu vanosima ndoanaendaitsvage apana dzongoona watogara pasi pemumbango pemukota pe usakachizende pasi pamvuri pane zvese pasangana nemudhara akarova smart yese aiwendechitozvanhu ari kusaiai kune vava madhara ari vaongosiyira mudhara wenhamba nhamba chiko krismas zvese dzekuti aseiko tikuenda tese mangwana asi nhasi muri mese tiri tese sister maita ndada kumboneta weight bhozi mboro yangu yamira yambongoone muri meke iwo wanzi wakapfekera magari wanzi nauyo wakapfekera magari kuenda saunenge kagari kadiki unoziva kuti inini aheti vanhu vanonyepa unoziva what do you mean by natural saka zvauriwe uri natural thank you wabva watoziva pana vanhango kubate ipapo vozi hapana natural ka voziva pachangondipa tsvedu chasowandisiyani katsodi handisimboketa nanakadhakwa handisimboketa bozi nanakadhakwa but zvemagaro ka I'm cleared, I'm dressed right, and you're actually seeing my boobs, and you approach me because of that. Touch zoti pakona up, or maybe someday mozokorga mandiona ndisina magaro acho. What will then happen? Kana chifamba murodum like I put ndakaona things to my tights to magaro.
echains aumwana kuti anhu atengesa akazochinja Kana supplier. saka atitaurira zvikanzi hanzi munhu anoita giant unoita kunge watovaona Bosi uri kuona kuti ukareswa kumapfeka manje uri kuona senda kuisa pasaidi narasta manje uri kuona kuti siseko ndakuisa pasaidi narasta uri kuona kuti zvaurika ndokudya kwake mavadi vana vagare kasiya akamanjika original original ndebe kana ukanzwa kuti ndine chimoko kachinofana kunge chakadai muzhe kwamuri boyo muzhe kwamasukangwa zvemagaro wemautenda awabo rasi ndatomboya ndakapfeka ndimunyatsoona kuti magaro anotopfekeka nemahipsati itakamaona magaro achitengesa saka kuona vanhu saka unotoona buda dako chene ukatorowe papa unobva watobuda dako rinotobuda kuhandi chinenge chakanyasoitwawo kuti zvibude betserawo ene magara eyo aumbofoka maza kanga ezvinezvika kwane ekuti chinonamirana neskini never know zvechibhurukwa nezvo kuti bvisabhurukwa zvezvi hazvioneke ndotobvisa bhurukwa ukatobata futi chaicho ukatadza uchiziva kugajeti mosarareketa zvakanyatsoita garo original inini ndikatoziva complexion yako nokona kuigira chinoenda necomplexion yako netokuita kopazisa chekuti kana kubvisa handi kuti pazisa Ukukova pabinzi. kopazisa Kekuzimbisa binzi. Azvimbisa binzi. ariko endaomota kuti chini chibve kudai chinotogara machinogara chinotori nezvimakepsama machinogara zvinoitwa nemacelebrity chetere hazviitwe nemacelebrity mari yako chete mari yako nemazama chakadaiwo ndiri apart of the squad lipstick yakawanda singaiti Kumazama wade. mazamu angu akakura they are very big Nyana uto. imamwe asi kakamboyamwerewe kakamboyamwere Gara pasa. kumhanya ndikudzoka Chimimba gara. ukangoigirwa chete hamanye mahwani yoda kubata kasama uyu anonzi chimimba anorova inonzi double shamming anoti vanorova mutoriro ndinawo unoita but autuka nevanhu atinoza tiotapanii unoda kumbezezwa mbao mutoriro hanzi mutoriro unoda pasina mhepo saka ndofuka kumbezi baubo manje niwanga usiwe baubo original kwete fake damuri pane pamuzanzi pafull saka dhola racho munaro here rekupaipa saka miya itozoita tiroitoriro television team munhando wamutoriro akafanana nemunhando rwablue hanzi mutoriro ndokuti ukarova mutoriro ukanwa mvura unodhakwa futi uramba chingodhakwa ukatongorova cheta uchata soba uzajara vakatenderera nebhora rake kapanini payakuti chimoko chenyu chine magaro chaiwo chaiwo kana kuti atinotsvaga magare zvezvito zvawandisa vakadzi vakupfekera magaro nachural matara
Zvitelesi. Kwenda mfano. Next year ndizofika futhi awatwangu pamba raenda pasaidi aiyo manje inini andinawo ka asi magaro aya emapamba aya magaro original ekuti bhegi rako rikapfeka bhoni wega unosvika soona kuti kana rikapfeka kaslim dress unoyasoona kuti amefana bho kana gubhete ndopanopindira ka ndovakadonedza muzika kamemapambamabbb vasikana muno manje mo vanotesera kuti mabbb mapp mampongo peseni wakusina beach brongo brongo rakudhura ndoke $40 ndinangari adzika balance kana kurwa super kurasa mundu wesa super ndozvautaura kweyera asi ngakutenge zvano muridzi webhutsa auya kazinaida ona kadzareka My sister. Asi ndiye muridzi webhutsu ere Nditwe madam. unozati ini ndakawire kuno kudaro kutsvaga mufesi aya zvoko ndakabva ndikutsvaga zvahapana ari pavhakanzi ndafunga kamudhara kuba kakawandiro kanenge ari but 35 6 aiwa interview ngainopindwa nemunhu wesesha interview inopindwa nemunhu makore kuti anozvitaura kazi ningi inozotaura waona kuti aiulalula paineki saka utaura kuti nindogona kutamboro diko tamboro iweyo kana kuti yangu inogona kuita diki but kachireva ngozi mazano kune inonzi better call She better go. Better go. Cooking syrup just like the wrong study. 96% alcohol. And ukairora iyoyo kana wakamuzwa kanyake kari patiuka zvino kemudhara munhu lambi kuramba kurara lambi kuramba kurara ndatozorwa mafuta airari rekumhanya norevha ukarowa nebeta ndatozorwa mafuta nonyekwa musoro wese ukasviba ukablack wakachinja kara but ufungati chibebi icho chiri serious vaizvaikuta katoka kunze kwenyika yangotsvaka chimimba usirias wandikuteta ini ndingoda murume chete ungamude zvako paukazouya kujecha kakunokutai muchirwa magold here aukona hakutoribhomba ndiye munhu wakutika wati haasi kuziva ipapakudhara yatoenda noro wakasmart atiza manje atoona kuti akakasmart katokumberi kaisa cheni yako apa neyangu tinoona zvakafanana gold ndiyawakamadhara ndoti kugadzira mari kaunozvitoita pana mukadzi vadi kuzoona mari munhu
anenge ari kusimbirira vazvana vabulama yena anobomupa mukana akaiti 6 varume auda 1 wekuti amurume zvandati pava manje kuti Power, itongo rine chamu that's not problem one. That's not problem one. Rasta takatongokangana bhizi dzakapera. Saka akuzorora kweyasi rasta ine kunokuyu munayo awagaro marimba mubvunze auda kubvunza inini kuramba wati dhimu nayo here dhimu kumuziva sha mubvunze wega sha aiwa gara nejelasi neniyo chiiko ita uri kuita iwewo pasirias pamugaro marimba matatu utara twatogeza patapi Carlos wazosviba sajunior D wareplace junior D vakataro twageza matapi katobva matapi rasmen kwana uri kutaurozvo ndikokunzwa utokuziva kana twangokusvikawo hameno kahwani kana kaii ndikona katozvarirwa matatu vaidita iwewe sensikazivi tiri kumatapi ndoko kana indokwangu aipabandakara saka munhu akarambomba kwavo nekutanzikuda nenda kuda but iyo ine yekumatapi yotaura ya ndizi ziri kumhanya lavhu nezviboko yekumatapi saka muri kubuda maya manje sista inda kutokuti sista musatombota aiwa inini zvatopera musatombotaurira vanhu zvenyu kuti ndagara kumatapi hapo makonoti rasta unomechana uri kumatapi nansarudze ndodhigira nekudhigira tambira mabhini ekumatatu anongokanga vachienda vatotode rasta anongokanga vachienda ndataura titodowe kucanada canada yacho ndeinei manje but muchamukuramba chotumba kwababa vangu kumatatu chamukuramba sai munoti kudzezve kutorondo kuti indogara kutorondo chamukura ndagara ndabvunza damuse kumarimba aiwa hatombokuziva kumarimba aiwa nina ndikataurika zvekumarimba wasingazivi dai ndiri kumarimba izvezvi dai ndiri kumarimba kunobohwa we hatombokuziva inogona kuvhizita kuno indotopfuurira kumarimba kwave ndichitoenda kumufakosi oro kumufoni one of the same but kana ndiri kumufombi bhoko zvacho dzinopa mota vane mazista achounowaciswa unodya nerenti saka muchandiidera December tatoti December rasta December unogona kuprosita nezvimwe rasta renyu kana munhu wacho wakatombotanga nayo hainda kuzopfeka bhutsi yambopfekwa naiye aikuwa nehombe apa tisaone saizi yacho apa dzakaedzana ndopfeka 13 saka iye anopfeka 13 arikutodzora saizi hapapindike pakapindwa shamwari indogeza nemabhatso mavegesos apa kutara chokati tete chitokubvizira irasta ndozvinyazowana rasta vangu wadhakwa akabvizira irasta ndinambobvira ndadatombokuda randaitombokuisa painterview kuramba ndichikubvunza but ndatokuzuma muri uko jamani wakuyawa
ari kutoona mudhara wake uyo ari kubva umo kamudhara kesmata kamudhara kake smata mata havaneri vanako kamwe katoda zikakanganita kubatira lobuda Wanabuda nesipi. andinawo maita anemasuti avo kuti inenge maketeni inadi very sorry uri mumwe wangu da Vari? hazi zaitinakirwa nemazabibazaitikanga hazi bani bayazongoona inini Vazvinaki. Vaibhuwa ite zvimutoriro kwarinochinjira painokuti akatopuka ruziya bondaziya kuti isinhirei murasta yarapsa anokotora zvimavhidhiyo ite maita bhoja man igofa man